yangu kuti ndagara nemudzimai akanditi mwana yakura ngatore birth certificate yemwana. Patanotora birth certificate yemwana, tinotora birth certificate yemwana, zvikoro zvavanofana zvikoro zvavharwa vanobva vakuenda mumaholide. Saka ndakafamba nekubf kana chimwe chimaini ndatongoendawo nemoto ndakuona mwana ari papo ndakwanisa kuvhunzwa mumwe kuti uyu mwana uyu wanzi mwana wakaunzwa kunoko apa ndopana baba vake kuti iyo mwana ndiwangu. Saka ndakaona kuti papo ndipasvika zviti vanhu vaibva ndapira nyaya yekunodaro. Matovhara chikoro ipapo ipapo kuti mwana ari kuholide iye akutorwa kumba kwako vachinoiswa kuna baba vake kuholide aunzi anzi ndokuna baba vake. Mukadzi ako munhu wanga akasamuna uchiona ndikuko kune mwana kwakunzi baba vachona. Saka takatoenda nemupurisa wamambo adhuye ndovandakana navo vanoratidza kuti mushakachona kuti apa munhu vandasara kurodhiro vasamuna munhu paakatovhunzwa ikoko akati kuti mwana ndiwangu achitodaro. Birth certificate nandakatotora rutorimo rutori nesinemo yangu rake mwana iyo. mukadzi uyu izvozvi ari kupiye iye pana kupedza kutaura naye tanzi ari kulonco kumusha kwababa kuti iye mukadzi uyu ndokulonco but iye zvesu anogara munoteni but apa angoenda kulonco pachinomutengesa kuti saka haana kuziva kuti ari kona kuya kudai iye haana kusamuna mukadzi akasamuna murume. Saka iye mukadzi vatamufonera chiti ndikudarika nemukadzi uma ndakuona vana zipanzi vana uri pasisi vangu time andakazofona futi foni yakakabvadzima vandazomufonera kuti pabf pakadai pana blessings vanhu ndipanaona mwana ari haanazotaura neni futi pafoni. Mwana akaenda kwababa vake yakuti uya kutanzi mwana wangu unofana kusungwa it's criminal kana yanetsa unoisa kucriminal because ine maresources kuti unongochengeta mwana kubva kumimba zvese zvekumimba kubva kumimba izvi rapa makadhi esedu mabebi kadhi ake mwana wachona zvese ndinazvo zvinozvichengetedza. Havana kusiyana mukadzi akaendesa vana kuholide asi pamasukira but andatongonetsana patongotora zvinhu mumba patongo afamba neti but uyu mwana yatori ne6 years autenda kuitwaa yasimbarita nemukadzi asi papa asati toenda ikoko kune mwana ukanzi akatouya kwandiri akatanzi kudawo mari yemwana yewinter handizii fomu yewinter vandatotora makimu omwe ndikati amai ndine mota ine chienda kumba kwangu unotora mari unozopainogara vanotorukinura kumba vatora mari kumba vanobvisa maki avo. Inini Mwari ngavanyare izvozvo zvinavanoosangana nezvinhu zvakadii zvakashata zvakadaro zvatinoita shamwari murume uyu kauzi tinoda kuziva bf ndikuenda korimba ndikuenda komusi wetuesday tikufamba namambo munyowani mukoma wedu munyowani chifu ikoko asi ari mukoma wedu saka ndeti naye kuarea idzodzo pakazara vanhu patichiitira miti ndokutsvaga kuti anonzi blessing changodarika chibiriji tadarika njanje tikubva kunongo kucheguta tadarika police station tadarika bridge darapa pachimaini chirapa ndatopaziva nditombozora nozana ngozi atongosvikawo zviri vanhu
vachida kutsvagawo lenzo kuti vachiri kana una mwana kuti mwana uyu wangu saka iniwo zvamuda kufamba vaitangazira kuti zviitwa nechitoda ivo vese varipo vari 2 vabvunzwa namambo tiwaisiya kuti munhu birth certificate wotora birth certificate iwo kutora mwana wechitinwa ndonyaya yataita muno yembuya imwe yakairapa mbuya inodada nechihure chembere 68 years yonyengwa nemwana ane 40 years yotoita kutodada mumasomedu kuti chembere yakairapa kunotora vana vayakabereka kumashure avatuwa kunopakwa ndindakanoendesa mumusha mavo baba vanga vatitsabisa izvozvo vapinichamu kana kudzakuka nokukwawo ikoko kuine mombe ikoko kuna baba wake mwana wenyu uyu iyo chinhu chakatomboitika pafoni tiri mumba chemali ndakazoona foni yangu inini haisina macontacts ekune hama dzake ana mai guru machichi asina contact ufoni macontacts yakaenda kuri saka kuitira kuti paanenge aita musikanzwa pamba nditi ndaishawa kuti ndotaura nehama dzake papi hama yake ipi yandotaura nayo saka ndakazoita chizodzwanaonawo mbiji yakandizana itu vese itanaye DNA test but iye pamameseji akamboya kutanga mazokutanga akamboya mameseji ekuti iye achimunzwa tanzi uya kunotitemwana ndikanzi unoti nemukadzi naye unoti uye kunotitemwana mukadzi wemunhu uyo handiti ndiye akamboya 5 years back achinudza kuti mukadzi wako yawadana nemurume wangu ndaenda kurumba mukadzi wangu bvatizi mukadzi uyu ndipaakandiudza ndatora foni yeva ndakufondera uyo itasha zvaunoita nemari pakuenda sirizo zvinoita handiti saka ndongofamba ndinangodza shamari vanhu maporopozi ekusiyana nawo paupenyu siya kusanetsa nemuporopozi yongozvifambira ungozvinamatira uchita zvinauita zvanongoita usamadzarirunobaya nebanga kana kusiyana nazvo handiti saka apo pachakandozondorwadza apa ndechekuti munhu atora mwana kuti aroendesa pasisi iye achipfuurira nemwana achiendesa uku achitanzi ndo baba vako mwana parobva kuchikoro holidhe kwauya kwandiri futi utanzi ndida mari yeschool fees ndibaba akusungwa aiwa arega tichaita zvese zvinoitisa kuti tibudirire munyaya yacho tichikubatsira ndoteti